hayi chauya kana ndatombonotora songo yako izvezvi kuna project yako kustudio wakabvura dene ndiri wasi ndanyatsokuti wakanira wakachaya ngoma wakomana hachitongobuda ndanosotwa musoro chitongoita fast wese auya ndiri pachipo mahwani songo yako ekudhara ndokumbira kupinda bvunza kamugomo pakuda mamonya tora pachika nechombo redifiwo tovapfekera majombo ende hondo ikatanga ipere zvekudaro pabhesi vanotsara masini ana bhombo andikufunza kuti songo ndeyani haisongo yangu ibesatimbonzwa hamunogona chibaba ndinoyanga makaipa aiwa makapfeka ibonzai timboteerera hayi ndiyangu saikatinzwe aveveza ichiparbiti valaudha samoi nekuspakwa zongoti abo hapana wadii hawaita basa mwangu hawasimbisa wezere timboita uchiplayer hawasimbisa shamwari wezi hayangufoni kunetsa wezere kushandira pachaja saka kunotora bosongatemawani ko uyangachiti songo ndeyake se handiongochiti songo ndeyako here iyo yatachinzwa aiwa takaita tise kustudio saka songo ndiyedu pandakazvema ndega but abatatiitese kustudio saka aiwa haisi yenyu kandiya uyu koinokuita yako se tikuziziva kuti mamuri mese mubhuthi ndindekudhara maimba mese ndandiriwa ndakaema ndega pazvondo ndandinaye but athinks waita basa ngatibva ngabhati pakafunda chiti handiti yako haisi yako here apiwopo ndotobva ndatonzwa bosi saka unonzaniyo hapana ndonzi revha but asi ndida kungoita zvotiri buditse zviri bosi ndirobuda next week friday munogona tinzwe promota kuita sekekuda musachi abo toinzwe friday next week friday inini ndini management yake next week friday munotongoenda payoutube reva junior handi reva junior ndo youtube ndipromota ndouya nawo kwandapedza nawo aiwa but anogona mawenda muri tu but yosara iyo makazwa mamazwa kudhara ndakabayisa aiwa bo but fana akaipa tatitese studio promota